takamufonera mazuva atakasirwa samwa. Akatendera akati ari kuita se ari kuuya. Ende akatora shuwa. Ndakabvunza mai ndikati mai mimi pamafonera mwana muchimubvunza opoza hapana zvaiziva opoza wakangoerekana urungonziwo tikutsvaga pamba panata ndimabhandi akati ndini mai wacho. Ndofunga ndiwo mapurisa akatumwa renani navasitora. Saka nezuro ndakati vasitora havatumi mapurisa vanotaura kuna mambo ndiye anotuma mambo. Hapana zvataiziva basi suppose zvinhu zvakangoti surprise awo. Saka zvadaro ndakabvunza mai ndikati mai Nathan uyu azombobatika here. Mazuva mamwe ese kumashure kwesoko anga anobatika. Nezuro hana kuzobatika. Saka isusu kuti tiregedze kuuya manje zvatiremera. Anobatika. Anobatika. Saka nguya kopindura basi kuti hana kubatika pa. Patatosvika kuseri. Tambozama kutaura nemapurisa anga aripo tikati otherwise nhamba dzedu dzari kuziziva patawa panhamba. Iwo makatuma chimbozama imbomufonera. Zvimwe anoita se zvazviri manje ndianisa mabhandi. Zvakwamuri kuti mwana wenyu azobatika nemunina wenyu. Zvino kana zvakuechera akarara akafa iye zvinongoyomba mberi. Kuti muchazvisvambudza sei? Inini ipo papa taubvunza wa story wao. Kona iwa na story. Musango wabvunze musina kubata. Ayo, isusu munhu wakapa tutadza kuita sei kumbata. Kana kumufonera asi kuita sei? Asi kubatika pa autoramba notopindura kwa kana udofona izvozvizvi. Foni ndotoringa asi kuita sei? Asi kupindura. Saka torwadziwa manje isusu wamwana torwadziwa nemunhu aripo mpenya rurarama. Mirai munhu baba. Ndawa abateka iyo, bateka munhu wenyu akayomba kweli. Mirai munhu baba. Nyaya muri kutaura toda kugadzirisa tikuenzanisei panapa. Wana story awa. Wati isusu tiri varyiwe sadza. Munoziva mwana anorya sadza. Haana chaanokwanisa kuita. Asi akadzokera kotaurira mhepo yake. Mhepo yake ndio ichavhuvhuta inosvika mukati meropa renyu rese kusvika rinopera redzinza nevari Mozambique vanotorwa kuuya panapa manzwa nemhepo yacho inosvika kotaurirwa chete kuti teera shamwari isoja irea. Saka mimi muri kuita nhare kuti haana kutora akatora zvekuda kutengesa zvichibva zvati 2 minutes 3 minutes zvapera ndakumhanya kuhodha mari yacho muti iri mambo sisani sikuramba. Bozi mwana paakatora hapana akaziva kuti akaenda ikoko. Asi ndiri kufamba kazvikwezwa. Hapana kana kuuya kumba kwacho hatouya hatitomuzivi isu. Right baba mabhandi makadi. Ndipo hero. Right shoko renyu rakanaka pakuzwa hangu kwandiri kuita. Ini mapinduriro atinongorita ndeyekuti munhu akauya achitsvagiwa hamusiri baba. Anditika. Isingazivi kuti mukoma kana kuti ndiani. Munini nanditika. Saka kuuya kwamaita imimi mauya chiri chikamu chekumumirirawo nekuziva kuti hama yani ihama yenyu. Right. Ndambonzwa paya muchiti imimi kana sinzi asina kubatika wasitora wanoita zvawanoita. Dai kuri kuti imimi tomboti hamuna kutsikwa namambo ba. Mwana wenyu imimi ari kupenga kana kuti arwa kana kuti afa kana kuti mafamba vamanza kuti chikwambo chakatorwa nanhingi ichi chiri kurwarisa mwana ichi ndechekwasitori chakatorwa nanhingi wenyu. Story obva auya achiti handikwanisi kukubatsirai kana kurapirai mwana iye ndinodhira bedzi nemunhu wangu akatora chinhu ichocho. Mainzwa sei imimi? Zvinhu zvinezvi zvakakuomerai kuti chiremba akundirasa ndimuri kuzviona. Haachade kundirapira ba mwana wangu pachikaranga chakaitwa nehama yani nehama yake. Isusu hatitadzi kutsvaga mungaza wedu. Asi mukaona tiri kumboita zvemasamanisi kuti tiwirirane tione kuyanana. Tese tionesane kana mangwana ndikauya pamba penyu muchindipo mvura tichiyeuchidzana pane zvakaitika nekuti tine tichiziva kuti mangwana zvinonyangara. Haisinzirai kuti tine tichishaya kana kuti tinotadza kuziva kuti tinoita sei ba nevanhu vedu vanotiramba ba. Izvo chiremba agara nazvo. Asi tine tiri kuitira pakuti kana munhu abata tunhu twake twabata patiri kutarisira kuti pandoti handipo panozoenda ba netsvimbo yani netsvimbo inondosunya newasina mhosva. Iri nzira yekuti murwe. Ende izvo zvagara zvakadaro kuti saka richidzi musha mukaitwa urombwa vanhu vanokochedzana. Inzira yekuziva kuti mangwana zvinogona kuuya kwandiri nekuti chirombo chapinda pai chapinda mumusha. Saka kuuya kwenyu kuya kodarira pamberi pamambo hakuna kushataba. Kwakanaka chaizvo. Asi kana iye asiri kubatika ba isusu wose wana tiri pamberiwo pamambo tasangana nemi tasanganiswa zvinhu zvine zvakanaka. Zvine mukuru watasiya kupi watinondopira masoko kuti tasangana nedare iranga rakamirawo zvakati. Pamusoro neshangano hazviiti here kuti kana izvo asina kuuya ba imwe motaura mamirire muripwa wacho. Isisu tokanda ikweyo
kuti gadzira shakati neshakati Mayo neshakati piwe Johnson pa road bazaar. uende nasho ikweyo Mayo pa badhare bazaar zvinhu zvako dipe. hazviiti Jemason. Right, izvozvo zvakanaka. Zvakashatira futi pakuti hatigoni isusu kuchaja munhu asiri mungaza wani, asiri mungaza wedu. Ko kana ndiri kumunyepera inini, muchaziva sei? Aiwa maiyo, Nathan ngauye paground. Imimi hama dzacho Titendiba kuwakati ndimi ya, munofana ndamsika. kuziva kuti tobata sei hama yedu toenda mamambo. Mambo weye tauya nemukomana upi? Nemukomana uya. Takuda kuronga nyaya uya yeye kwa story. Inojeka pakuti story anochitaura manje akatasana nemunhu wani. Nemunhu wani. Nekuti imimi ndikakuchajai kana mangwanani ndikazobvunzwa mudaredzi mhosva kunzi makanga machaja awanga waine bano here kumusha kwenyu wachita hawana bano. Inorarira kwandiri inini. Andimazvona. Asi inini nemukazi wangu tikatarisana zvinhu zvinenge zvakanaka. Andimanyatsonzwa shona yangu. Chikamu chekwenyu kuuya kwesamanisi mumusha menyu kuti imimi muziwe nekutoti imimi zvakatokatyamadza nekuziva kuti kune zvakaitwa. Kana uri mutendi kuti usafumurwe pamberi pechita chewanhu tatsoro dzako dzinopera murunyararo. Asi ukazoita iwe tsoro dzako dzinotenderera mangwana uchasvikirwa uri pamberi pechita chewanhu onzi shamwari kodhiri yako wanhu ukatyamadza kuti uyu mutendi anoita futi dhiri nen'anga sei iye achitikuta manhaudzi chechi. Handidi mazviona. Nekuti imimi kutokatyamadza kwenyu zvichireva kuti hapana kujeka bakata tunhu twakahana kutufambisa musheba. Saka ndiye ari kudiwa paground. Ende kana yadai so kuisa kwa mambo kuitira kuti mambo ave ari pakati pani pedu nekuti tese tiri wana wake. Kuti mambo uyu ane twangu twakadai mambo ndiye anomuti shamwari yo yakunoko. Gadzirisa nyaya dzako dzakati dzawakadini dzawakaita. Nekuti inini mangwana ndine kurwa inini kwandinoita kusingazofadzi mambo bakuti wana wangu marwira wakuita uyu marwira ari kuita nemumwe haaziriyo ba. Atine tiri kuita kuti tibatsirwe namambo tiri pamwe chete. Saka makutosumuka here. Ngekuti atimanzwa kuti kana asipo hapana chatingotaura. Kana mima kuda muchazombo uya asi ndichingofamba ndi. Asi rimwe shoko randandoda kupedzisa kutaura nderekuti pakazonyangara mumusha kana kunga wako hama yake kana kuti kunga wako chii, imimi shoko iri mangorinzwa musina kuzotora mukana wekuti muwe miinayi mukati mamambo. Hatigoni kukubatsirai tinodzoka futi pape kuti endai munomutore. Nekuti mwana anogona kurwara. Andimazviona. Nekuti zvirombo izvi hatizivi marwira azvo kana kuti mararamire azvo. Mwana anogona kurwara angava wenyu angava kana kukarara nemudzimu 3 days haasi kudya zvakaita wana nyakatawa. 3 days mwana haasi kudya nevoice rapera zvinokurwadza nekuti unenge uri mubereki. Ona ari kutaura nhoroondo dzedzi dzatambowira mudare idzi imimi makambonyozera kumubata kuti mudzinge chinhu chichienda kumba kwacho. Zvinozotora nguva kana kuzofonera isina mambo uyai tiri kuya taapakati tazoti pamwe tobva tarega kuya zvoita kunge tiri kufarira kuti mwana wenyu adini. Saka mvura yembambara inotizwa ichiri kure. Zvaita zvakanaka pakuti imi nesu tasanganiswa namambo tiri pamwe chete tichionesana kuti pane zviripo zvaakatorera zvangonzide kuti munhu asvike paground. Pane zvimwe zvinenge zviri pasi zvinozotaurwawo mambo aripo. Iye aripi? Iye aripo. Vakadii kuti webva mutipe kana kuti mwedzi tiri kumukosha. Right. Iwo kana maakudaro manje maakutopa muchitaurira kunani? Kuna mambo. Nekuti ndo kwatakatemera tese. Mambo, yatiri kukumbirawo kuti isusu tikakwanisa kuwanawo 1 March 3 weeks mwedzi chaipo zarumasvingo. Amasvingo padhuze chizwa ikabamboka mari izvozvi zvikaisota zvongori mari pane munhu akapara mhosva yake toda kutiwo tikasvika tikaisa musoro pamwe chete tobata wanonin'ina wari kumusoro kuti wakomana titorewo mukomana waite sei auye kuno kupozi nhasi chamufonera ndofunga 9 mamizi chinzwai kwanzi next dare musi wa 1 March imimi mapiwa 2 weeks zekuti kana muda kunomubata mushanodi 3 March 2 weeks kana muchida unomutina muchanomutina pane nedzimwe hama muchamutirika pamuchaita kuti kuti nyange asina mari but ataura kuti zvishwa ndakaenda kana muchida mubatsira mumubatsira asi ataura kunenganga ndakadiita kaenda saka musi wa 3 March 1 March 1 kwako ndi handi 1 musi wa 1 March still tumazuva tulipo kuti mukengani kuti mukasaenda kwasitore wamuonenga wari ala wakaroiwa ora sitore wacho kuti pamusasunya nonho wasene basa retsi Isusu atimbouraiwa kana mukatoti chitotipa ipura asi zvamunobata zvamusingatedzi.